Vadiwa vatariri, imimi kwamuri ikoko muri kuiteiko kuti nhau dzechipari dzirege kuunza matambudziko mumusha, munharamunda, muukama, mumabasa? Nekuti dzino matambudziko. Ko kwamunozivawo kuri kune mufaro wezvokwadi? Nekuti kana tichitarisa mufaro, tinotarisa mufaro wakadziva. Kana paine mufaro wamunoziva wakadzika-dzika wakaunzwa nechipari, Sunungukai kutiridzira kana kutinyorera topawo semuenzaniso kuti aa kwaajonga uku zviri kufamba zvakadai, kwaadongo uko zviri kufamba zvakadai zvakadai zvakadai. Regai tidzoke mundima yedu zvakare. Ee baba Serious. E, Dr. Amai ndafara nemuzodzwa waMwari ari padhuze panapa mufundisi wedu amai vedu vamwene vedu kune vamwe vakatarisa vaka uko vazoti kereke haitendedze kuti munhu aite chipari vazosiya kuti dzakasiyana siyana kereke dzinotendera pamwe chete dzinotendera kuna ishe jesu kristu handitauri mazita adzo asi dzinotonzi vanowanda madzimai vachiteera murume mumwe mumwe chete vamwe vachitoroorwa uri pamazera asingaiti vachinzi vadi varoorwa nemukuru wei wekereke wozoona vomhanya mhanya iwe vakukoma koma mapoto vari kutengesa mabhanana chikoro chacho kazhinji zhinji hakuendwi maitire ekumbunyikidza kodzero haana kumira zvakanaka mufundisi ndati muzive kuti mune muchiverenga bhaibheri rimwe chete asi dudziro netsanangudzo zvinonosiyana ini ndati zvakare hazvitenderwi kumbunyikidza kodzero dzavana kodzero dzemadzimai asi hapanei pandataura pemisha iya kwavanoridza ngoma nemidzonga yenyama kwadzinorohwa matumbu ndokwadzine chimhanyira ikokuya misha yekuti uchiona kuti wopomera ndiyani pasina kuzvidzora pasina munhu womukati munhu womukati ndiye munhu wakachecheudzwa ndiye munhu unoziva kuti izvi zvakanaka zvakashata tikashaiwa munhu womukati amai tinoenda pabarika riya rinonzi kuraone koita rimwe ronzi kura tiende kuraone yakanyogwa vane vakaverenga mabhuku vana vekwamai ndingoveni vachizodai mazizi achirira vachimuka pachivanhu chedu vakapedzana musha wese iri kura uone saka vakazoti kura uone matambudziko echipare kozoti kura tiende ini ndakakura pachipare baba vangu vanga vaine madzimai avo matatu aizikamwa ndakatozohwa izvezvi kuti kuno umwe mwana wababa anga ari kwamumbiyarara tototi ngatimutsvakei avuye ini ndakachengetwa namukoma nevanji pabarika ini ndiri last born pabarika iroro asi ndo vakatora kuti ah mwana wekwamainini uyu regai tivatore tivachengete chikoro changu chese ndiri kutaura chese kuendeswa kusekondari kuziva kwandakaita nekakungwaraka ndo vakachengeta saka kana zvakadaro asi muri ipapo regai timbovatenda tiri pachirongwa eh. ichacho vadikanika chakanaka chakanaka mukaka urungwe muri kunzwa baba sirius vari kutaura kuti mukoma wavo wechipari ndiye akavachengeta kusvika paari Tinokutendai takakumirira takamirira vanokubikirai nhapitapi yechirongwa Mike Samba Show. Ndosaka tiri kuti umbowo husina kugombedzerwa uchapupu hwakanaka tipei tigoona. Endererai henyu mberi. Zvino ndindasarawo ndava baba musha mukuru kauyu eh. Ndichifanira nguva baba kwese nekuti musha mukuru asi rombo iroro ishoma amai. Rombo revanhu vanowirirana vanosungwa pajoko rimwe chete vari vana vanyamunhu. Vazhinji madzimai aya midzimu yatatora iyi mai vangu mai vanevanji mai vavamwe mukoma madzimai matatu aya midzimu mitatu yauya mumusha chandoti kuda baba vakarigona isu taive neimba tavakirwa kwamutare vana mukoma vakauya bhowera vamwe vanga vari mutaundi mamutare saka ndofunga vaiziva tsoro dzacho dzemidzimu mitatu kuti mhuru hadziyamwi pa pana mai vamwe chete chimwe chinorohwa bhutsu saka vakanga vakakanyanisa vakaronga zvakadaro kusvika zvazobudawo pakuti aiwa takabudirira takafara asi ndiri kupa ini ndichiti vadikani kana chiri chipare rwizi rwakazara kuvambuka kwacho kunoda vakasunga mwoyo Mashoko makukutu hanzi kana chiri chipari chinoda vakasimba vakasunga mwoyo. Ongororo netsvakiridzo nevamwe vatakakurukura navo vaitaura kuti kana pari pabarika kana makudzirwo dzimwe nguva yevana pabarika tinombunyikidza kodzero dzavo nekuti zvana zvinenge zvichiri zvidiki zvichidzidziswa kuti enda unoterera enda unosora chichifamba nemadziro kunonzwa kuti kuri kutaurwei kunodi hazvina kunaka kapa kukudza vana izvozvo makuhwa kurevana kutukana asi makauya kapa murume uyu muchiziva kuti ane mhuri yake ndouya pamuri pastor ah, nyaya inorwadza zvekuti Zvimwe zvinhu zvinoitika dzimwe nguva kaunenge muchitaura dzimwe nyaya handina kufunga kuti change tichitaura nhasi uno. Muna May baba vangu vakashaika. Saka tiri kuGweru tichivaviga pakanga pana navatete vakavapo. Vatete vangu ava vakarohwa nomurume wavo makore iwayo ekare. Eh. Variwo mukadzi wekutanga. Ndokuchitanga kuroorerwa ndokungonokandwa kumugokwe uko. Eh. Saka ndinavo ndakagara after mazuva ayo tabva kuzoigaba ndakagara kuda mavhiki maviri ndiriko. Saka ndairara navo tichingotaura nyaya. Chandakatarisa ndechekuti ndakaona kuti vatete vane yatingati bitterness vanokurwadziwa asi murume wavo akatoshaika kare tichizotaura nyaya iyi vakandiudza vakati isu takanga vakaroore vakaroorwa vakaroorwa vakaroorerwa vakati takati tisingabvumirwi kusunga mazambia nemurume asi murume waivasiya ivovo oinda kuno kwaaigara kudhorobheni odzoka paanodzoka kuzovamitisa chete Asi aiti vakaona vakasunga mazambia aya vakanditi vatete ndingotaura kurwadza kunoita barika vakati zvainzi moda kuzotsvaga vamwe varume pamunenge muchifamba muchiinda ko munozoita zvakashata maka nokuti mune mazambia svika saka hatina kubvira takaita mazambia ndobva ndati nhai vatete kutaridza kuti pfungwa yemunhu inenge yatobatwa nomumwe munhu one Saka imaiita sei maisasunga mazambia here zvikanzi takaa tisingasungi nokuti taivatya ndikati chero vasipo here zvikanzi e naivo mukadzi nyina wangu aina Uranda. Saka mukatarisa uranda mukoma Saka unoitwa mazambia aya ndikada kubvunza baba vairambidza mazambia kuti kana vakaenda ngatimbotorai sekuti vaenda kuhuni Ku- ehe. ndo ndo anonowaridzwa vamunonowaridza saka vaitora jira iri sejira ringaite Zvingaitwa zvaka- zvindapabata manzwisisa zvikanzi saka tina ndakazosunga zambia vafa Asi murume uyu waigona kungouya kuda kamwe pagore kana kuti kaviri woenda. Asi ivo vakasara vane kutya mukataridza kuti uranda hunoitika pamusana pokuti munhu ari pabarika. Saka ndinoona sekuti vana mai kana iwe ukasagona kuzvisunungura pane imwe yatinoti independence kuzvibvisa muutapwa ihwohwo haugoni kubviswa nomumwe munhu bhozi ndiwo rimo mubarika racho. Ndizvozvo regai tive kuzozvitaura tinyatsozvikurukura muchikamu chinotevera. Ngatisanganai muchikamu chinotevera vadiwa.